ndibesero ndikukudanire pano. Sorry mama. Ungite. Naenda toenda kuongeza ndakuza ndaenda kutaoni. Wachaira bedroom menyu. Uchaiva nanti. Venu weka. Kuita munhu anotidetsera pana eximotion handiti. Musikana wabasa ndewangu asi wenyu makambobhadhara rimwe zuva pano. Amuna handiti. Momukamuzviitira zvinhu zvenyu, momukamuzvitarira mabedroom enyu handiti ka? Ndichatoisa timetable kuti musi wakati ndinhingi unobika, musi wakati ndinhingi unobika. Handiti? Ndipewo washing basket rangu ndoda kuti usiye wandiwachirawo dress rangu ririmo. Dati usiye wandiwachira dress rangu ririmo washing basket. Woinda kwaunoda kuenda kwacho. Wacha Zambia hii. Akuishandisa mangwana ndichifana. Mama mati dress 1 mukura mungoti Zambia ndoda dress rikuwacho. Zviwaje zvinozvifarira kuzvipfeka. Ya, izvi. Zvinokotonhora ndozvakufarira kupfeka itrausi yandopfeka nchivatai. Ingwese dress na mama ndikuwachire mama. Kwete dress ndozvokuwacha zviyembe izvezvi zvoga izvugobuda woenda kodaenda kwacho. Chingwacha zviyembe izvezvi. Handiti woenda kwauda kuenda kwacho. Munongomuka muchifunga zvokufamba makuseseni. Ya, wacha zviyembe zvangu izvezvi zvogesha. Ya, wacha zviyembe izvi. Ndozodzoka nguva yekwandikuda kuenda hembe dzakawandisa ndokuda dress na mama chida kuti ndiwachi chete. Wacha zviyembe siyawo wacha zviyembe. Auchadi kutumwa pano pamusha here nani. Andikuramba mama pa ndodaenda kutauni. Ndodzoka ndichiwacha. Ndakosha kudarika hembe dzangu indakakuzvara. Aiwa ndodzoka ndichiwacha. Ndakuwachira rungani panewe. Mama ndodzoka ndichiwacha. Ndine manhanga ndakabva nawo kumushaya. Ndine manhanga ndakabva nawo kumusha tuone kuti amira sei. Ndakapita kunaka ichi. Bika ichi ndigadzire ichi ugowacha hembe dzangu. Hakuna kuti unoenda usina wacha hembe dzangu. Ndigadzire ichocho ugowacha hembe dzangu wobuda woenda. Gadza chinhanga ichocho ndechangu ndoga. Chinobikwa sei kumanhanga acho aya? Handikwanisi kubika manhanga mama. Anobikwa sei mama? Ndokurova. Anobikwa sei mama? Ndikubvunza kuti manhanga anobikwa sei? Ndokurova. Iwe. Tora nhanga undobika idzi. Hai. Unoda kuita zvokutamba nepfungwa dzangu sei kweyo? Ndine zora newe panini? Handina kuramba kubika ndikubvunza zvakubikwa. Woda kugwa neni here? Woda kugwa neni? Aiwa. Woda kundiuraya panapa?